Tinokutokezai mabuja tauya nhau dzozuva rogumi noribodzi mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi yamazuva mazana matatu anomakumi matatu noribodzi ayo jobhosikara achindori mujere pakaita kunyangariwa. Rekai tiringei nyaya dzanyasi. Ipapa zeki yagoreketayo kuti iri kudawo macheche pabodzi pono masangano akazvimira egani wese wanoda kuti wagoite basa rekufundzisa vanhu zvinochokuita nokuvhota kuti wauye wanyorese kuti vari kuda kugopuwa mvumo. Kana wachinge wanyoresa wanozopuwa mvumo nozeki kuti wazoite basa iri. Aidi macheche ari kukurudzirwa kunyanya kuti ndiwo aite basa irori nokutoti anoramba achindoita kuti munhu wese anga aripo. Pokare kuti zvinoreketiwa nevafundisi nevamwe vakuru mumachechemu zvinotetekerwa kunyanya. Rekai tione kuti zvichasvika papi. Hurumende yagoreketayo kuti iri kuzoita zvokubhadharira mwana wese mari yechikoro zvayakareketa payakapinda musarudzo. Zvakaita kuoma. Rekai tione kuti wanoipedza sei ipapa. Wazhinji wagotoreketa kuti rekai hurumende inoteera ipinde nokutoti inokona peno kuzviita zvokubhadharira mwana wesezvi. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Ipapa tinoramba takandolinga kuti zvinenge zvichienda nokupi chikunyepai. Mumwe mumiriri mudare paramende webato roCCC Prosper Mutseami agoreketayo kutoti hurumende inofanira kuti ione maitiro ainoita kuti makambani anenge areka kuita basa zvakanaka chaizvo zvinoringirwa kuti waite wagoite kubatiwa chaiko. Rekai tione kuti wanokona chere kuwabata makambaniwo nokutoti izvezvi chiri kunetsa njokuti wazhinji wacho makambani njomasavhira yawo, saka wanenge wari kudaba kuti wagovhiringe usavhira hwawo asi nyika ichibva yaita kutambura nokujiwa mari pokare. Rekai tione kuti zvinopera papi. Kanzuro yeguta reHarare yagoreketa izvezvi kutoti chirwere chomanyoka chokorera kwaichatekeshera zviri kuita kuhwadza izvezvi. Rekai tione kuti wachazvikona chere zvokuchidipfamisa pokare kutoti nyaya yemvura iri kuramba ichindoita kusaika ndo imwe iri kukonzeresa kuti zvidando. Rekai tione ipapa kuti wanenge wachiperera papi wakuru weguta ri nokutoti zvinenge zvichakaroita kuvhiringa vanhu chaiko. Ticharamba takaringa ipapo. Mumwe chiremba anonzi chiremba Fundira aisiwa kuti ndiye aite mukuru agere hunde yoboka rigere rinotonga kuNASA, iyo board of directors pachirungu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvitekera sei nokuti amuisa iyu areketazvi ndipo mavhima gurukota anoringa nozvoNASA. Kutambudzika kozesa kuri kuramba kuchinderera mberi wakomana. Idi zvakaita kunyangariwa. Kureketa kuno kwai izvezvi gwenya rochinomwe rabva kunzi kwai tabatidza izvezvi rakunzi pokare kwai gwenya riri rambobisiwa kuti rireke ugosenza. Unobva wazvisaya. Kana kwatiri kuenda chaiko unobva wakusaya kuti ndokupi. Asi ipapa motoziva kutoti magetsi akuramba achitoita kuita zviya zvokuti munodoka muribe, muchibenhuka muribe, moenda kumabasa atoenda kare, muchibenhuka morara asati abenhuka. Zvakaita kuoma. Rekai tione kwazvinenge zviri kuenda izvozvi. Kambani yoDelta yakuratidza mhasuru dzayo manje kureketa kuno. Ipapa painge iri kureketa zvinechekuita nebasa rayo yagotoreketa kutoti makwiriri anoita zvinhu munyika iyo iri kutoringira kutoti asvika zvokuita 204 kubva muzana, 204% pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Asi mukatoringawo muri kutozvionawo mega nekutoti zvinhu zviri kuita kukwira nomanera kuita kunge zviri kuendesiwa nechikopokopo mudenga. Heno mabi yangu kuti zvichapera sei. Zvanifungisa kambo kawachipanga kaye kekuti totokwira kutanga kuenda kowaka pamusoro pegomo kuti wanda kukwidza mutengo wanotanga wakwidzira wati pasi wasati wakwidzira isu. Zvakaita kuoma chaizvo asi zvaakuhwadza. Nyasi mangwenjere egoridhe Mthuli anenge anga achiita zviuru 230 anopfumbamwe, $2,139 pacoin rega rega. Ipapa pokare kwaiko padande mutandikaye kari kuita $60 pagiremu. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa.
toramba takandolinga kuti zvinenge zvidini. Wamthuli Nxubewo wagoburitsa pokare kuti wari kuda kuzama kudipfamisa upfumi hwenyika. Pokare mari aita kugarira nhanzva iyi. Rekai tione ipapa zvawareketa. Wagotoreketa kuti izvezvi wakusiya mari dzese dziri kutengesiwa nevanhu mumasitoromo dziri mari dzokunze dzainzi dziya dzinofanira kusara kumabhangi nokupi kwai dzaakunze. Aiwa, torai yese musenzese zvamunoda. Toramba tichizvitenda izvi zvisvinu. Pokare wabva wati tichagochinja maitiro atinoita pakutengesa mari yokunze kwenyika pamusika wawo uya wanobatira kuti iri pasi iyo yakwira. Rekai tione kuti vanozvipedza chere izvozvi. Pokare wareketayo kuti wakutoda kutoti mari yezvikwereti yese iri muhurumende iri pasi po bhangi ronyika RBZ kwaiya kuendesiwa kubazi rawo rozvohomwe yenyika. Rekai tione kuti zvine chazvinochinja chere ipapa. Chanyanya kufadza wazhinji kwaizvezvi munhu wese akona kundounzawo zvinhu zvokudya nezvimwe zvinosenzesiwa mazuva ese kubva kunze kwenyika. Zviribe kubhadhara mari yomutero. Pokare dzese mari dzomutero dzinoda kubhadharadzo paribe ichabhadhara. Pokare bizinesi rekuti utore zvinhu utenge zvinhu kunze kwenyika uchizviunza kwai riri kudiwa baipapa. Ijakachira chairo. Vanhu vese vakutoita madira tivhange okuenda kotenga zvinhu vanozvikonazvo. Rekai tione kuti zvinoita kuti zvichipe chere kana kuti zvinenge zvichitoingidzira kudhura. Wari kureketayo Wamthuli kuti wari kuda kuzama kuti waende kuti munhu wese akone kugoda kusenzesa mari yomunyika. Asi wabva wati kwai mapazi hurumende ndo atakutotanda kunyepana nawo kuti agototange kusebhadharisa mari dzomunyika. Wareke ugobhadharisa zvimwe zvinhu mari yokunze basi. Heno kuti wachazvikona chere nokuti mapasipoti kaari kuwanakidza mari yacho. Heno kuti wachayakona chere kana wari kureketa zvisvinu aiwa ngawaite mapasipoti titibhadhare nemari yawo yawari kureketa iyi kuti kana zviri zvechokwadi. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Pokare wati iwo wari kuda kuti mari iyo yomangwenjere ogoridhe. Pokare noiyo mari yopadande mutande yawari kuti ino goridhe riri kubhangi ronyika. Rekai tione kuti wachazvikona chere kuti zvirambe zvisenzesiwa zvezvino. Tafara nyasi muimbi anomukurumbira anoseza usvinu Hwange agonzi ndiye ahwina mubairo wokuita munhu anoimba kuAfrica anoimba musambo wodhanzo. Tazvifarira izvi. Kwai zvazvipuwa pamakundano chimakumi-40 International Reggae and World Music Award kuJamaica Kingston. Toramba tichizvitenda izvi tichiti makorokoto. Ipapa unotoona kutoti kwedu uno wakabva wati tinoridza mhanzi yache pamaredhiyo ese nekudini asi zvinosiya chinondopenya mabi angu munorichikona kuchipfikira imi. Ndo zviri kuitika kapa. Rekai tione zuva ramangwana mutambo nhabvu kuri kutamba Cranbourne Bullets ichiringana no Greenfield imo mugomba muNational Sports nguva dzonhatu dzomasikati. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi dande mutande raita kuzungunusiwa noAmerica muSouth Africa apo mumiriri weAmerica agoreketa kuti kwai South Africa yagotengesera nyika yoRussia zvombo zvohondo zviri kusenzesiwa kunyika yoUkraine. Pakaita kunyangariwa. Ipapa waramaposa wabva wati tazvimbwa zvareketiwazvo tichatoita kuti mumwe akasiya basa kuutongi hwomumatare odzimhosva agoende ndiye anoita kutsvakiridza kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Imi wei zvakaita kuoma. Ipapa tiri kutoziva kutoti anenge abatiwa aribe kupfekera akutsvaka manje kuti ndochiita sei ndonyepa kuti kudii. Rekai tione kwazvinoperera izvozvi. Botswana ino mutungamiri wenyika yoDRC ari kushanya ikweyo kuita urendo hwache. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Warida kuedza kudzikisa ukama hwawo kuti husimbe. Ipapo mutungamiri weDRC abva areketa kutoti akutoshuvira kutoti hondo yonyika dzokumabuda zuva kuAfrica iri kuDRC ichirege kusenza ikweyo kuendesiwe hondo yoSouth Africa kuti zviite zviri nani. Agoti hondo yekumabuda zuva iyi iri kusenza pokare nowapanduki wari kumupandukira M23. Rekai tione ipapa kuti zvinopera muchechere izvozvi. Anokona aita kuchimbidza kureketa. Rekai tione kwazvinoperera.
kambani MTN yagotiyo yakutolinga kuti ikone kugotengesa zvimwe zvinhu zvayo zviri kunyika dzokumadokazuva kuAfrica. Hino kuti wari kusheiko, dai wari wamwe wareka zvavo kuita bau rokutengesa zvinhu nokuti nyika yavari kutemba yacho South Africa iyi inokona kunge yakuita kuremehwa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Nyika yoEthiopia izvezvi yapa rezinesi rokutekenyera mari pamafoni, mobile money license pachirungu, kukambani yoSafaricom yokuKenya. Wari kuita kufara wakomana. Izvezvi zvimotoziva kutoti iko keshi kokuKenya kanonzi mpesa kakupindawo kunyika yoEthiopia manje. Wari kuita kunota chaiko wakomana. Rekai hedu tivafarire tichivarovera manje anozvavari kuita zvinhu. Kwaita lero dzimhosva kuKenya raramba kupa bhero kune iye muridzi kereke iri kuuraya vanhu ichitora mitezo yavo yomukati zviya. Tiri kuzvifarira. Izvezvi vanhuwo kwai watosvika 145 145 pachirungu wapfa. Zvakaita kuoma chaizvo. Munyaya yegumisira yanyasi, kambani yondege inomukurumbira Emirates kwai yagoti iyo yakaita mabhirioni 3 mari yoprofiti wakomana. Hai apa isu vamwe tiri kundoita mabhirioni okuba. Zvakaita kuoma chaizvo. Aiwa, rekai tivarovere manja. Chakanaka mukaka unoisiwa bamunyu. Tiri ipa paMabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.